Amadzimai muri sei? Makasimba here godfather? Hai ndiri airi. Good. Kubva pandakuonai pamasvika mabata nguva ndofunga ndakuonai na 8:30. Mabva masvika mukati aiwa handina pressure dangosvika hangu ndochila. Chimbodudze kuti muri kunzwa sei nekapi yenyuyo? Ndotadza unozotaura asi ndiri kufara. Mwoyo wangu wakazara nemufaro. Ndinozoshuva kuti ndoita sei? Munogara kupi madzimai? Madzimai ndogara kuMbare kuseri kweRufaro Stadium kuma-Annex Flats. Ndo kwamunogara. Muchidzokera muine kapi ndiudze kuti makasvikotambirwa sei nevamwe venyu? Iyowe nyangwe nanhasi. Iyowe ingori iyowe pakatonzi padoitwa pati. Pati padoitwa pati? Pandasvika panapa ndaona makakomberedzwa nevanhu vachitorwa mapicture. Ndiudze kuti mustreet umo muri kuita seiko panyaya dzemapicture? Mustreet hamusi kufambika. Musikufambika kana nhasi chaiye musi kufambika every day. Musi kufambika pakaipa. Musi wamakauya kuzoregister uya ndofunga makati muchiimba ndobva mabatwa nafather earth vakati uyu ngaabva tomira munhu yaasipo. Ndiudze kuti kubva pamakauya kuzoregister kusvika nhasi manga muine tarisiro here kuti muchanochigwina? Tarisiro chaiyo ndanga ndisina. Nandingoriwo munhu wekungoti ndaiti ndida unopruvha utarenda ndioneko ndizikanwe. Right. Asi tarisiro ndanga ndisina. Nyaya yanga iri yekuti muri kuda kuti vanhu vangokuzivai. Handidika. But munoziva kuti madzimai ndofunga takambosangana haisi 3 years ago? Yeah, 3 years haisi ago. 3 kana 4 years ago? It's 3 years. 3 years ago? Yeah. Tikati madzimai batikai talent renyu iri mukamboita kunge makuda kubatika muchibva madisappear. Ndakatoshamisika ndakuona imai uzoregister. Manga maenda kupi? Mamuchiita zvemagitari here madzimai? Tanga ndichiita zvemagitari asi nguva nemukana tanga takambomira pane zvinovhiringidza mukufamba. Saka tanga takambomira tichimbodzosa pesi mbichana. Pane zvinovhiringidza zvakagadziriswazvo? Zvakagadziriswa. Ndakaona makaita song namadzibaba wemafaro yakaproducwa kuBet Company. Yeah. Song iyi takati tichiposta kaklipu kacho kakabva kaita viral. Yakatambirwa sei song iyoyo? Song pese pandafamba vanhu vakungobvunza kuti madzibaba vari kupi nekuti song isong itodiwa itori pawanted. Itori pawanted. Mune tarisiro yekuitira video here? Hongu video resong iri kufanira kubuda next week. Ubuda next week? Munoziva kuti ndine munhu ati ndisataure zita rake. Saka ndakungoti anonzi Queen Angel. Handidika. Akandifonera ndofunga ndikakutsvagai. Akati Godfather, ndanakidzwa nani namadzimai. Ndine $2,000 but ndiri kuda kuti mutsvage kuti toita sei vaite best recording vobva vaita video yavari kunyatsonzwa kuti ndoiri pakati pemoyo wavo. Munonzwa sei kana munhu ari mhiri kwemakungwa asi mutomboda kuzivikanwa okuudzai kuti ndiri kuda kuisa $1.5 to $2,000 kuti zvinhu zvavo zviite sei zviendeke? Pamwe udoti pamwe ndogonongochema sezvandakaita futi nekuti mwoyo wangu azvinhu zvekuti neni ndisina tarisiro ende ndikutoona kuchiri kuchinja kwelife yangu. Muri kuona kuri kuchinja kwelife? Muri kuona nezuro kuUK kune cup clash, kune UK cup clash yagara yane makore ndofunga yane kana ndisiri kukanganisa ratogore rechi maybe 10 or 13 ichiitwa. Ini ndichibva ndaposta ndikati madzimai muri kuvada here kupi kucup clash? Ndofunga ndakabatwa netimu kuinbox mukaenda pacomment section. I think pane over 1,000 macomments vanhu vachikomenta ari kuUK vakati tiri kumuda kupi ukuroko. Kusvika nhasi ndafonerwa ndiri munomo mustudio ndisanaenda paradio. Ndafonerwa napromota weshow akati pressure yandinayo munhu wese kunoko ari kuti madzimai. Chimbondiudzai kuti imi munonzwa sei kana zvasvika palevel yekuti next year musi wa24 munogona kunge muri paUK? Zvinhu zvekuti nasina tarisiro ndatopererwa ndasheka nechekutaura. UK munhu asina nakumboenda kana kubulawayo zvako. Right. Apa zvakaoma. Zvakaoma. Handidika. Right. K Queen.